Mumastreets esocial media manoswera ndichiona kuti nyaya dziri kufamba sei. Aiwa, ndinayo nyaya isingafadze zvachose yandoda ndinge ndinokuzivisa inokukasika. Moziva zviri kuitika vazukuru. Isusu tobva tashuwirawo vakuvara nevashayikawo vazukuru tobata maoko. Anditi vazukuru nyaya yachona inotondiremera. Ndichida kuti tafukidzirwa zvakare negore dema munyika yedu yeZimbabwe. Tine nhamo pakati pedu dzakonzereswa netsaona. Anditi vazukuru ndichitwa zvirudi kwese kwamuri. Aiwa, chivimba kuti mimi kwamuri takuonaiwo mune utano uye Mwari achikuchengetai. Vazukuru, nyaya ndauya nayo yetsaona yaitika iyo paintersection yaKami Road namasiye pambili close to Nkulumani complex. Anditi ku City of Kings and Queens koBulawayo, kana kuti vamwe vanokuziva nekunzi the City of Skies. Anditi ku Skies uko. Vazukuru, pa intersection apa paitika tsaona pakati peToyota Hiace chiri chikombi. Anditi icho chinonzi hachisi chezupo kureva kuti chemushikashika. Anditi chikombi changa chakatakura vanhu 17. So zvaitika ndezvekuti chikombi ichi chiri kunzi nevaona vari kuti zvoni chapinda mured robot. Anditi yapinda mured robot kuri kunzi chabva chaita mahwekwe dhuma nehaulage truck, vamwe vanomaziva nekunzi ma30 ton truck. Anditi aya anodhonza ngoro anonzi mahorse and trailer. Anditi zvabva zvasanganidzana zviri kunzi izvo haulage truck iri razvuzvurudza chikombi ichi for about 30 meters kusvika chikombi ichi chabva chairara manhede, vanhu vachirimo mukati, vanhu 17 vanga varimo. Anditi vazukuru, chinova chinhu chinorwadza, chinhu chinoshungurudza vazukuru, nekuti patsaona iyi pari kunzi vanhu vanosvika ivo 6 vabva varashikirwa neupenyu ipapo, uyezve vamwe 11 vari kunzi vakuwara, uye kutotaura kuno vamwe vavo vachiritori muchipatara nokuda kwetsaona iyi. Aiwa, tichiti nematambudziko kune vese varasikirwa neupenyu, nematambudziko kune hama dzarasikirwa nehama idzi. Anditi tichiti dai mweya yavo yazorora nerugare, uyezve tichishuwira kuti avo vakuwara patsaona iyi vange vari vanopora nekukasika. Vazukuru, chinova chinhu chinorwadza, chinhu chinoshungurudza. Isusu semhuri yeZimbabwe, sevanhu veZimbabwe, hatifare kunzwa kuti hama dzedu dziri kuparara nenzira iyi. Anditi tichida kukurudzirai vatyairi kuti ngatizivewo kuti vanhu vatakatakura haasi masaga esimendi kana kuti masaga echibage. Anditi ngatikoshesewo upenyu hwedu pamwe chete nevatine takatakura, uyezve vatinosangana navo mumigwagwa. Vabereki, ndinokumbirisai kuti mukaona muchityaira achityaira upenyu hwenyu zvisizvo, musangomutarise. maZimbabwenzi tine unhu hwakashata chaizvo kuti tikaona muchityairi achiita zvaanoda nesu tinoona kunyama mumigwagwa umu zvimotikari zvakasiyana zvemushikashika. Ndo kazhinji vanovhuna mitemo, vanopinda mared robot. Isusu hatibatikane nazvo, tinongovatarisa vatyairi vachiita zvavanoda neupenyu hwedu. Aiwa, tinokurudzira vabereki kuti ngatiwanikwe tiri tinozvidzivirira, uyezve nekumira kuzvimiririra apo vatyairi pavanenge vachitityaira tisavarega vachiita zvavanoda neupenyu hwedu. Anditi tichitoti tine urombo nekurasikirwa nehama idzi. Aiwa, ndochatati tiuye kuzivisana vazukuru nekuzotsurana kuti mumigwagwa umu mune shumba. From Uncle Send, only Zim Uncle. For now, tichiti much love.